Saka bebe watotsamwa asi. Aiwa. Ndozvandiri kudana kutaurira wani. Bebe ndozvandiri kutsanangura wani kuti ingori t-shirt sure. Unoona zvawakaita. Awati chi. Pakati ndicharorwa ndavakuda kabata zvikureva kuti ndicharorwa ndavakuda. Ndiwe uripo here kana ukuda ngondira. Aiwa ndizoritaure wewe utani ndicharorwa ndavakuda rati nausikuda hausinororwa neni. Naona ndindosapota utanzi neupamba wangu tinoda mari. Bebe ndachida unogadzisa mamwe t-shirts kakuti nditengese. Wati brand redu here. Aiwa ndakatanga kudana nezvezvo autoda kisi. Aiwa ndotogara ucha. Saka bebe ndabva uchitungidza kuti uzototuzondinyima kisi kana njana zvawani chete. Kuti wabva uchitungisa here. Unobva uchitungisa ndovanopiwa makisi. Kure kani. Saka ndawesta $2 yangu yekubva uchitungidza. Saka $2 ndokurwadzirwa uri kuda kisi pa $2. Tizi wema. Ndozvinonetsa mani. Ndinoda kuti ndiye ndingabva uchitungwiza unouya unoti takutomuziya ndewe zveti apererwe pakutsvaga ari city smart wanebofura vhariza paneti ari blind yasi anoona kwete toti ingoita seuri kuda kumutsarira aiwa panyaya idzodzo wakangwarira usati Allenskits fune ngiri kupisha ndoda si upisha mwa. Saka bebe wati kuti undiberekise. Ndinongabvira uko ndichingotaura the same thing ja. Ndinokupa kwacho. Ngoma. Ndima Allenskits ke. Ngoma ndokundire picture nemi ngoma ndiri big fan zvokudaro ngoma. Asi munhu ataona. Ndiye bebe. Asi maprofile. Ndiri big fan renyu ngoma. Pa TikTok nezona adolaka ma video mukaposta, Facebook ndakasubscribe zvese ngoma wangu. Bebe maprofile kuno kanoona kana. Uri bofu rerudzivo. Jesu. Uri bofu kunayo ndozvano. Uza mari yangu. Uza mari yangu. Leo ndani mari yangu. Iyo uri bofu rerudzivo rinoona yo. Ibva panapa damage. Ndibva panapa. Fuck off man. Ukuthi ndinoita basa lokuthi nyepedzela mapofu kuno. inoita mamirako Mari yangu ndipeka shoda. panenge ari usamirapo